Aiyo imosa yangu yokuti inini de phone yangu ndege inini ka. Taura nevanhu vacho inini ka. Ndege zviri right. Otaura nani yo? Dana ufanisira. Unotenga phone yako kana ngambudzi. Ko unotenga mbudzi? Kakabiwa baba. Unotenga kana? Aiyo, kakabiwa sei? Kakabe ndikatovhurisa line patakata. Kakabiwa wakaita sei? Line unaro. Akakajakwa. Nechi? Aiwa. yeMbatutu. Ndidi vanhu vanopindira panyaya kana ndikakwa. Aiwa sapindire nyaya dzangu ka. Akabiwa sei? Aiwa kotemba nodakwa baba. Pane chakambodabirwa. Pane chakambodabirwa. Ndakangotaka pandakamutakura kwawo. Aiwa, pane chakambodabirwa repindura. Pandakamutakura inini akati andidambira pindura. Next time musiye because anenge achiti ndoembava musiye. Auyeka. Iwe eka andozvona mai saka yo tataurisi kana wakabirwa pane kamera Asudaro baba. Sadrosa rakaenda kuona kaenda nemunhu umushandire mari. Grosa rakatengerwani? Inini kuda. Saka rakaenda? Yeye akandichuta. Ari wachurwa na Clinton? Aiwa kwati na Clinton. Aiwa Clinton yakatenda po. Clinton ana musana iri. Kwazi na Clinton takatotenga zvese tese tukakwana tikatouya akarongedza mba make umu. Ndikazosvika papo. Ngozi shuti aiti mba make musati mabula munuka. Ngati Clinton sipo chimwe pawo 1 ndisanombogezesa. Handina sipo. Because aiti ndichapa grocery rese kana wapinda mumba. Ende zvakataitika izvozvo musoro takapinda mumba. Grocery rakaenda kupi iwe? Usati jairire we, rakaenda kupi grocery? Wakatengesa grocery wakaona wakabata sipo kona shuto. Akabata sipo sara. Chibache sipo green bar. Nana Joe Reza wanotamba nawo. Akageza nesipo nayo. Nice. Ko crate macrates awedzera wakaba. Aiwa nongoitika we. Apindwe une yabwe. Ko Parkerson anatora bango. Chi? Magari. Nde. Parkerson anzokaita chi? Parkerson watengesa 50 grades zangu kayo. Rimata futi mpana yo. Chi? Nabango muri. Papa issues dzake kana. Ari kutaura zvakanaka na. Kuti ari kunyanya kumakiriro. Nani? Ari kuzeona kuti taure iwe ndoda kumumirira. Taure. Asimbomumirira iye achindibhena kuti ndaka 50 grades ndozona. Kamzinga usoja. Murehwa. Kamzinga usoja. Komurehwa wakazviti. Komurehwa wakaita weitika iyo. Akazungura pai. Parkerson akaita Mbatutu. Taurisa kamera zvinzikwe. Ne break irepo. Time to. Ngomire iwe. Apa mudzeri ndinomo waya Wedzera chama. Lakutenda. Zvimuno waya Wedzera ndinori pambedha kuti andozowacha magumbezi. Zvimuhopi. Matutu zainoita. Kubata brain. Zomuti kuti chama. Hughes. Saka wangawada kwane Mbatutu pa wakazvitra witi. Kanwa mako makaora stereki zvekuti vamunotadza kuti ngakaponjure kune dzingi pakati mwamwe ngakatenge dzingi unotoza haitotadza kuibva kuti imba teksi
Murehwa unonyemba Mbatutu nesimero yayo yega. Unoonwa Mbatutu. Unoonwa Mbatutu here. Uyatomboburitsa mari achitotenga. Iye. Achitotituma kutenga yeye. Iye. Auda kutaura zvinhu zviri Kutamba mafesa nramba tazvira tinoramba. cha ndatongotenga aiwa mira iwe Murehwa Saka mai vanhu vanovabvunza kuti hapa kuitwa zvechi Zimbabwe. Vanozoni these guys amai ndobvaisa ndimwe ndomwa but vanowani Nganani kaudiscuss. Timu yacho ndiani? uye munotanga Ani anonzi ani? Alphonso Parkerson Kuda academic ndotozoti academic one damage Akademeti na Vonzo na Parkerson. ndandinoita ndinozondiponjuleta ama tisi tochatoita topiwa ndozoponjuleta aiwa iwo havatomboda izvi But anoda Mbatutu. Kunyanya Parkerson ani. kutaura zvako zvaunogona kutaura Ah? Ikazori. But they are Ajita kazonwa kaso kanonoka. Bali usatambe nawo wewe. vanoziva kuti uya mudziringi anokuisa mari ndindaani Ubva kubira mari yako. aibiwe aiyandibiwe nemunhu But wakazvitira weight kai. Mota. utakazvitira ndichiona mweti imomo wakambozvitira mamutotiramanatozonoyanika neoma mari yakatoshanda neweti Ma-US ndakatozana basa. unganhuidze mari kuti kumari kainoita kuti ishande Mapondi. ndishandise magondi ndoZimbabwe. Okay. But you know Rwamba Mbatutu kai. handiti handirwe bhozi ndorwezwa Nani? netimu yandakuudza Parkerson kuacademic Vanomvura muromo wanovhura wega. semene aizorwa direct injection yemvai ndorwa netest but mazuva ano kwane bootleg manje aiyoyo ndorwa ndiyati Bootleg Mbatutu ye. Ineta dhora kai. Kafu. kahafu epondo bangu Pondo bango chima. aunongo kapinda Bango chi. straight Pondo. 750 eri bangu wapinda. wapinda pondo But Mbatutu futi kai. mhenu zvozozikanwa testi yandikutora yemukapu yekuzoiswa nezvomochinjwa aufana atukizimbabwe Geto Ranking, thank you very much. Kujaona kuti vanhu vakawanda vakandivenga vari vanokuvenga unhu hwako aiwa ndikupfurira madhodha apa moridya mese ramba nyaya Chike katika uswele. kwafafu umari Yanga nyai. ijekaroti Akanditsemura na mangingo. ingo vakatambwa tiri awedzere mari offline. Taura. mari Inini manje. Nani zvakazi nani ngavegedzera mari. Nakarosi. achiudza pakuita tawedzere mari tera aizati Carlos nomnaema. unopinda mari kunani kuna fabu ushu
akatera dhiri loro akabva adhiswa chake vada kufarisa YouTube yangu ye uzizanya pakasonuri mumata mbaneyo ndikamusira na ine imwe ndikutaura uchanwa bhiya rangu zvataura chokwadi muchidifenda zvidifende sekuru wangu akamutaura kuti handiri kumuona munhu panapa sekuru wangu akapopola